Nyu munonzani. Sitara munonzi Hlupani Mhlanga Duve. Hlupani Mhlanga Duve. Rekuberekwa nesenemu ndezvipi? Ndizvo zvese. Handiti. Ndanzwa kuti muri kutsvaga munin'ina wenyu. Sisi. Mukoma wenyu. Zvakafamba sei? Sisi ava ndingangoti vakatanga vambowanikwa pamwe. Ndobva vakonana nemurume. Vakonana nemurume wokutanga. Ndobva vazoroorwa pamwe. Pavakaroorwa pamwe vakabva vauya nemurume iyeye. Vagara. Vaigara kupi ende pavakaroorwa pamwe kwacho ndekupi? Vaigara pane mbudziya. Vagara pane mbudziya ndobva vazobva. Vakambouya kumusha nemurume, vabereki vakamuziva murume. Ndopa vakazobva. Hatina kuzoona kuti vakazobva vakaenda ipi. Ndopa vakazodzoka sisi. Ini ndobva ndasangana navo ndaenda kumusha. Igore ripiri? Igore 2010. Tasangana kumusha, vabereki vachivhunza kurova ipapo vanga vatomborova. Vabereki vachivhunza kurova chii? Kwanza ndakazokonana nemurume uya tataenda kuGuruve ndokwatakakonanira tiri. Mwana wavanga vainaye nemurume changa chiri chirema chisingafambi. Saka vaiti murume akasvika pakupisa mwana uyu kuti afambe. Murume uya mwana uya ndobva ashaika ndobva takonana nemurume iye tiri kuGuruve. Saka hanzi murume uyu handina kuzoona kuti akafamba sei. Ndobva ndawana umwe murume akandida ndobva ndadanana nemurume uya ndobva pavakazouya kumusha vakauya vakazvitakura. Vabereki vachibvunza ko murume wako uyo kutanga kwanzi takakonana, saka ndabva ndawanikwa neumwe murume. Aripi kwanzi asara, ko mwana kwanzi mwana akashaika. Saka vabereki vakabva vamboda kuramba kuti vadzokere ikoko kuGuruve. Vakati kuGuruve kwauri kure hatikuzivi. Wangwadi kuti umirire murume wako akutevere. Sisi vaya vakabva vatanga kuchema zvokuramwa sadza zve3 days. Vabereki ndobva vatoona kuti tingaomesere mwana. Vana tete ndobva vati murege adzokere kumurume wake. Kana iye murume achimuda, iye achadzoka nemurume wake wozotaura kwavari. Sisi vaya ndopa vakabva ndobva vaenderatu. Havana kuzodzoka. Nguva iyoyo mafoni anga achangotanga kupinda. Kwakustorina kana mafoni. Uyezve hatina kuti tizive kuti vangarova zvokudaro kuti titore madetails kwavanogara kuti tididi. Zvese izvozvo hatina kukwanisa kutora. Taingoti munhu achadi. Vabereki vaingoti munhu ichi sezvo achemera kudzokera munhu achadzoka. Kubva ipapo havana kudzoka. Kana kufona kana tinzo kuti vari papi. Saka taichikumbirawo kuti kana vari kuzvinzwa vatizivisewo kwavari. Ndochichemo chandiinacho. Zita ravo nesenemu vanonzani zvii? Zita ravo vanonzi Chaiwe Mhlanga Duve. Chaiwe. Mhlanga Duve. Saka kufunga kwenyu imimi vari kupi? Pamakapedzera kunzwa pavakanetsana nababa vaiti vari kudzokera kupi? Vaiti vari kudzokera kuGuruve. Hanzi kumaPrazil. Havana kutaura zita remurume wavanga vachigara naye? Zita remurume pamwe vakataura asi ndakangama because paane nguva. Vanenge vaziva kune hama yenyu vanokubatai sei? Vapei nhamba dzefoni yenyu. Nhamba dzefoni i071 2276 233. Dzokorerai futi. 071 2276 233.